The Zimbabwean opposition leader, Advocate Nelson Chamisa, has sharply criticized the Southern African Development Community Sadc following the appointment of Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa as the chair of the regional organization. Sanabena mashoko anotogwa na Nelson Chamisa achikondema uchairmanship wemutungamiri wenyika. Ndotobva wasubscribe like or turn on the bell icon. Tipinda mzana nasi Nelson Chamisa anobuda achitaura mashoko ekuti, is it a community of values or a union of vices? As a Sadc, do we uphold set guidelines and agreed ethical standards? A Sadc without standards, values, and principles is irrelevant and outmoded, dead, and defunct. And a defunct Sadc cannot be a trusted custodian of fairness, peace, freedom, justice, and security of the African people. We must turn Sadc into a community of values and a bastion of our institution of the oppressed, not a club of the oppressive and abusive. We have a generational mandate and a duty to shift things. We will transform Africa. Fellow citizens of Southern Africa, we must shape this world. #New Africa. Mashoko anotogwa na Nelson Chamisa after chairmanship wa Mnangagwa achiti ndo Sadc yatinoziva here. Sadc inoya ichi-instilla kana ichikurudzira illegitimate. Anotaura mashoko kuti ndo yatinoziva ine ma-principles nema-set guidelines here iyi. Achachiti aiwa, we have a Southern Africa to work for. Southern Africa inofanira kuraiza, not kuita zvavakaita zvokuti vanopa aiwa mutungamiri wenyika ari illegitimate kuti agova mutungamiri we-union or an organization yavanoda kuti ive legitimate. Tuzive mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko aNelson Chamisa. Pinda comment section medu, musawana kusubscribe or like, on the bell icon.